vatete munogara zasuku makazoziva sei kuti inozi chii ama muchitaura kuti rakadonha semuseve gorero rokakaita mvura yanga isingaiti handichazve 2000 ani i8 here kana 2000 ani pakaite mvura yakakoromora mabwe awo mabwe iwawo rimwe danda romuuzhe rakauya richiri rakaita museve nemvuru nokuyererana mabwe bwe ranga richisunda danda rikaya rikavhotora imba iyi iye isekwemba danda rikapinda mukati meimba hamugari pano handigari pano asi ndakamuka ndanzwa zvichinzi kwai gomoro majuru raputika ndikati ndoda kundozvionera ndokusvika pano iro gwe rimwe ramunoona iro ndo rakabva kumusoro riripi rachoni tinoda kurionera munoona ire rakaburumbuka worakaita raundi ndokumburumbuka asi imi zvese information iyi muri kuiziva asi muchigara zasuku right danda ava vanga vavete ava mumbamu vakangozomukaona danda rakavhotora inga ndakamuka ndikatiza nezvana zvangu osekwa ugofarwa kana mudzindarumu ndo nyaya dzavozve vachifara vachikureva kuti nhasi dzakasungana zviorevei kureva ini nemurume wangu vari kurima kureva tichikuita mombe tambo dzasunganera kuti dzinenge dzakatona here zvimvura zvakati pfupfupfu dzakasungana asi isu hai sei guys nhasi ndiri kuno zvakare kuzaka kwafuve iko ndinoda kuziva saka ndina nani mati ndibaba iko ndiani zviya naiba mukuru ndibaba saka ndina baba mukuru manyeruke vakati aiwa nababani mukoneri saka regai nditange nepapa makadii zvenyu ndinofara makadiweni tiudzewo zita renyu munonzani uyezve tiri pani panapa pamusha ini ndinonzi Emma Chiwawani pano pamusha pamuri ndepaclaposi mukoneri alright baba zviri sei ndiri bhobo zvangu kutofara kukuona ino ndizotofara imi munoitwani munotwa claposi mukoneri ndimi dzedzi ndimi pano nomudzimai wangu wamapedzisira kutaura nayo asi tisataenda kuti ndinoona because ndakanzwa kuti kuno kunoitwa zvefarming asi inoshandisirwa zvekudhiga makomba dangoti mungondiudzawo kabrifi kadiki history pamusoro pegomo iro gomo chi ratinoona apo ndachoti ndo rinonzi majuru chimbotipeka kanganono katikatiki ire riri gomo romunoona ire ndio rinonzi majuru chairo rinozviyeraerawo zvaro mazuva rinounga kari chingounga totoziva kuti mangwana mvura inouya kuunga ndokudi rinenge ringotinhira sekunenge mune mhepo imomo mugomo imomo saka mukakuona rodero mangwana mvura inenge ichitotata asi mani makore mangana muchigara pedo negomo iri ndo patakaberekerwa ipo pano ndakaberekwa kare mwana wangu asi vatete huyai pano mataura mamuchita muchiti rimwe gore pakaputika mvura pamusoro pegomo huyai pedo tinzwe imimi ndikakuhwisisa vatete munogara zasuku makazoziva sei kuti inozi chii ama muchitaura kuti rakadonha semuseve gorero rokakaita mvura yanga isingaiti handichazve 2000 ani i8 here kana 2000 ani pakaite mvura yakakoromora mabwe awo mabwe iwawo rimwe danda romuuzhe rakauya richiri rakaita museve nemvuru nokuyererana mabwe bwe ranga richisunda danda rikaya rikavhotora imba iyi iye isekwemba danda rikapinda mukati meimba
Hamugari pano. Handigari pano asi ndakamuka ndanzwa zvichinzi kwai gomo romajuru raputika. Ndikati ndoda kundozvionera ndokusvika pano. Iro gwerimwe ramunoona iro ndo rakabva kumusoro. Riripi racho ndinoda kuriona ramunoona. Ire rakaburumbuka. Orakaita raundi. Ndokumburumbuka. Asi imi zvese information iyi muri kuiziva asi muchigara zasi. Right. Danda ava vanga vaveti ava mumbomo. Vakangozomukaona danda rakabhotora ika. Ndakamuka ndikatiza nezvana zvangu. Ndakatiza. Mvura kusvikirwa muno mune mvura mumba muchiunomu ichibva mugomo yakavhengana mabwe miti zvese mirakano zvinomaizatiza muchinda because yabva nekoko kuchitaiza sisi ndakatiza ndikaenda ndakadai nevana vangu mazuva iwawo ndakademba kugara kuchikoro kumajuru chaiko kutoti dai vandibatsira vakandipa rumu pamajuru ndigarepo pano ndanda kutya kugara pano pangapotyisa uye panhu pakazonhuwa kunhuwa meno kuti kuda miti nei zvanga zvakunhuwa zvaora saka ndakatodemba kuti dai vandibatsira vakandipa imba kumajuruko ndagarako. Saka makazotanga kuchibvisa zvese zvainhuwa. Ndakabetserwa vona vanhu ndokubva tabvisa ndokubva ndagara. Kana ndiro chaidzo zhinji nemakapu zvakarovera mumundamo zvakunguruswa nemvura. Zvakarovera mumunda saka munotorima ndiro dzenyu izvozvi. Chaizvo. Kuseka navo ukasakura kudai unotokaruka badza randorova chipunu kana kapu kwakutovhukunyura. Chipunu changu Alright. Saka izvozvi ndachinzwa chihistory chenyu. Ngatichimboenda tinoona farming yamunoita nzi kuti munochera makomba. Asi amboiona. Kwagutu tunoita zvemombe. Asiti chitungamira ndi munoziva madhireni atiri kuinda nawo. Muchititsanangurira kuti hino asi ipapa patichidzira zasuko ndinoda kuti mundirembe muchiindira mberi nekundiudza kuti pamakazodzoka kuno hino makazokwasa kurima sei iwo mabwanga azara kuno maita zvekufundunura here kana kuti maita sei? Taita zvokupikura mabwe tichironga ndi munoona zvose awa mabwe akabva mugomo ataipikura kuti tione kudi kuchirima tichimaronga achimaronga saizvozvizvi ndokubva tatokwanisa kuzara gore iroro yakaita zhara zvokuti nokuti mvura iyi yakazouya vanhu vakundokohwa saka isu zvatatarima sevanhu vanongotambura zvakatoora takatoshayiwa chokuzodya nokuda kwemvura iyoyo yakaodza zvinhu nokuti mvura iyi munda wedu handi munoona kuti uri zasi uri zasi saka mvura yakainda mumunda ndokubva zvaora asina kuwana chikafu. Saka vanhu pavaibva vachitiza kuno ndo pavaindopuwa magalasi ekuvata pamajuru kuchikora kumajuru ndokwavepi zasuku kuzasi kwegirini here kuyo ndokwaindovata vanhu pepakati pamusoro pegomo nenyaya yemvura. Saka chikafu maizobikirwa nani ipapo icho chibvepi? Chikafu taitopiwa nemadhona voukama ndovaitotipawo chindiro tichitobika ipapo tichitodya ndokurarama kwedu kwatakatoita gore irero nokuti zvanga zvaora. Ko zviyerwa zviri kutaurwa kunze kwekungoti kuunga zvii zvimwe zvikatonzi gomo iri ringanzi rinoyera iri gomo iri kai pana vanhu vakatombeda kuita unhubu wekuti kwai nhamo yedu yekushayiwa chokudya ngatimboenda mujinga tindochera kunonzi waro mari vakadhukirwa zvenyu
Shuwa vakadhiukirwa nemvura yavakashayiwa kuti yabhembi. Saka mutoindwi kunofudza mombe kuti sei? Hamutoindwi. Kungosiyana nazvo. Mutongorega zvakadaro. Mutorevesa zvokudero. Saka kana kufudza mombe hamutoindi imomo. Rinoyera iri. Kana kutsvaga huna muindimo. Hatitotsvaki tienda kumusaroko. Hatisviki. Tinotsvakira muzasi muno. Saka kungori respecta mosiyana nazvo. Anchibvunza kuti rizonzi majuru chii chakaitika. Ungaziva kana kuti kune majuru akawanda kuti zvikuina. Zvichingonzi majuru. Vabereki vedu vangokura varingoti. Alright. Saka munomboita like traditional zvinoizva zvokuti vamwe vanoti hanzi nekuda kunzi gomo ravo rinoyera vanoita zvokubika vamadoro vachipira-pira kunoitwa rezvo kana kuti hakuitwi. Vanhu vebooster vakatombouya vamadzishe vakati rinoyera hatidi kuti muiswe booster. Saka hatiwanzi kungo zvinonga zvitungamirwa namadzishe kavatungamirira havasina dzikoko zvinongogara zvakadero. Saka rina kutozoiswa booster raida kuiswa. Vaida kuriisa imomo. Ko vaidirei kuwo pane rimwe wani iri gomo riri papape. Alright. Pane gore ratakapiwa rubatsiro. Dhona wakauya akati tokupei chibhurani. Vakachera tikakona kuchereka. Kuda kana vashe vatozoti regai ndiudze zvinoyera zvegomo. Tichiuye pamakomba panapa ndiona kuti muri kushandisa tambo. Indambofunga kuti museve wamuri kutora. Itambo yatoshandisa kuti kana tiri vashoma kana tiri vazhinji tambo ndiyo inokasira kuita basa iyi. Unorovera danda rako pano neuko kana kuti umwe akabata saizvozvi uko. Saka tadaro saizvezvo tobva tatochera makomba edu patakamaka zvimaki izvo. Izvi zvimaki izvi zvimaki izvozvizvi tototanga kuchera munda wose. Hazvigwadzi here? Kurwadza zvinorwadza nenhamo ushayi. Asi sei makasarudza iyi method pane kuti murime nemombe? Mombe hatina. Kunoku kwese hamutoiti zveizvozvo mongoita zvetambo idzi. Tinotoita tambo idzodzi. Mombe hakuna. Kunoku kukaita zhara mombe dzose dzinofa. Saka isi mombe dzedu dzakafa. Hatina kuzokwanisa kuwana mari yokuti titenge. Totongoita zvemakomba kuti tiwane chikafu chokutongorya. Chimbobayai tione muchidhiga kuti munodhiga sei apa. Ene muchiziva sei kuti rakwana? Zvatokwana? Ratokwana. Alright. Baba chimboindai pamberi tione. Baba mune chitoko. Hamudi zveguru. Misana. Alright. Ndipeni mboro wasempo. Toda zvigurire. Ndibatirei kira yangu. Manje ndichabva gomo. Tambo yacho. Rakwana. Moto dzabarwa rinopinda. Barwa rinopinda. Maviri. Matatu. Apa mabarwe futi amuri kutaka. Mufudze uyu. Taisa mufudze. Tozanganisa mufudze neivhu kuti zvizangane. Tasanganisa. Totora mabarwe edu matatu mugomba. Todzvara. Ndezi. Yakudini kusari. Todaro futi. Kusvika munda wose wapera. Mabarwe matatu mugomba. Ko kana dziri nzungu. Kana dziri nzungu.
tinoita nzungu 3 motsi 2 3 itai sembo apa butoni zvino methodzi tinoita nzungu 3 motsi 2 3 kuta maona magarire acho kutayo kuta chifii asi kana ni mabarwe mutsetse 1 mabarwe munodzvara makadai ndozvamunoita asi kana dzava nzungu munodai ndozvatinoita saka imwe apa kuitira tosakura tichifukirira nokuti apa badza rinopinda mabarwe kungoti kahwana kanenge asanyanya kubatana here ane asina zvatinozoita ndezvokuti pamabarwe matatawo tinobvisa 1 repakati apa toitira kuti amere nguva imwe tisazokaurura makomba acho haatenderwe kukaurura saka tinoisa mabarwe 3 tozobvisa 1 tosiya 2 kana dziri nyimo 2 nokuti nyimo yozoda kufukwa inozadza gomba kudai kana 1 inogona kutozadza gomba sa munonanya kurima chii nechii foni munonyanya kurima chii nechii kunoku isu tinorima iwaya mabarwe iwaya nenzungu nenyimo mapfunde modzvara sei mapfunde tinoita mariji kana mumakomba anoda futi muita netambo riji rinenge rakareba vedu misana nyaya irwadze remi itai example tioni yeriji yeke indai apa woko matorovera woko chimboenda ipapa apa pacho yes fine tinodai viduwe makatevedza chete zvogwadza izvi ndo zvinhu zvinogwadzisa zvachose isa mapfunde mapfunde munoti makutokaa kopa kuzofusira tadaro futi zvene ruoko saka nei munozvipedza rini muchidai mozorora mogara zvinhu izvi zviri isenge ichi chichiri izi kuita nemombe kaichi saka kura kuti vanhu vekuno vakatodhisaidza kuti mombe hadzirarami kunoku saka totoita zvemariji ayo nemaekera saka wakatanga nyaya idzi dzetambo ndiani imi muchikura chimboya pedo chiwa muchikura ndo marimira maiita here kudivire kunoku kana kuti pane mamwewo tairima nemombe kare zvokwadi ngombe dzava dzisingangofi madhirauti akazouya manje takakura isu kuchingonzi dhirauti rakaita gore rakati asi ko zvino ongoramba achitevekedzana gore negore kuchochinja kwemwaka ana ndokureva nhema zvajesu kristu mwari vandiregerera ichi chinhu chogwadza ichi zvinorwadza ndingasingi ndikaroorwa kuno ndinoita zhara inorura ndichidai daily zuvali kana zuva libodo handingasvikwanisi dosara ri pamajuru pamashopsini asi ndinozvitenda aiwa ndokutenda handisi kuseka inyu kuti method yenyu yaka kutoseka kuti chitofara tese kuti handiti kureva nhema zvinorwadza izvi zvinorwadza kuronda zvinorwadza nekuti kana ari makomba aya vasikana makatanga makomba aya tavapa hafu weka kutotita basa ka 30 because kukwese zesi makaita makatanga munani kuchera yawa makomba ndakatanga muna machi zviya machi kura kuti imimi muchibvisa mucho hamuna chirimo hatizorori wototeverera waike machi
April, May, June, July. Kuona gandiwa robuda kudai imi mune mahwa nandokurera nema makasimba vasikana regai mboti makasimba kuhaya kana kuti kuinda unangu kunohaya mombe kuti muitirwe mariji vanenge vachida mari vanozoda kubhadharwa ozatozvati situation nyenye yakamira sei vanoda kubhadharwa hai saka ndapi mamwe mashoko amuda kutaura pamusoro pamwana uri kuonawo method dzenyu dzekuri ndozvati hatingati zvoni munofanira nekuti apa pamukurima muri kuzvishandisa kuti muwane kurarama mashoko enoencourage mwana nemamwewo machallenges amunoti munosangana nawo ndapi totanga nemi vane zvinhu zvavo vachiona muchidai sezvizvi vanonzwa kufarira kuseka ende unosekwa ugofarwa kana mudzindarumu ndo nyaya dzavo vachifara vachikureva kuti nhasi dzakasungana zvinorevei kureva ini nemurume wangu vari kurima kureva mombe dzakasunga tambo dzasunganere kuti dzinenge dzakatona here zvimvura zvakati pfupfupfu dzakasungana asi isu hai hatina basa nemashoko tetinodai kuzvishandira kuti tiwane chikafu tinongoshanda zvakadaro asi kune vamwevo vasinavo sesu vanobva vaitombouya kuti vedu wee tibatsire iwo uyaiwo muzotitarira isi hatigoni kutara malines mutidzidzise totovadzidzisa votoenda mberi nokutocheravo pane vakatochera izvozvi vasingagoni asi tisiri papo wakakuti sei zvemalaini ndiani wakauya nemalaini awa iniko ndakamanzwira kundanga ndokwandakamanzwira ndokubva ndamaona ndokubva ndatonzwavo shungu dzokuti regai ndizviite vamwe vanoita vachitoibvisa nemalaini iwaya namakomba iwa vasina ng'ombe ndokubva ndatouya ndatoitawo makomba angu ndikatoona gore rero ndobva tatoibvisavo tikatodyavo hakuchina kunokumbira hakuchina kundokumbira hakuchina baba taurai tinzwi ini zvendinotaura panyaya dzemakomba apa zvokwadi makomba awo anotipa chikafu nokuti mufudze unoenda mugomba ere hatingozoparadziri sezvo tisina ng'ombe tinaa tichikwira mugomomo kunotora murakani tozoedza mugomba rimwe nerimwe mufudzegomo ire rinotora muzasi macho touya tichiisa imomumu ende kungokavira barwe papa harimiri zvinotipawo kudya tichiguta hatizotamburi zvedu zvakanyanyisa saka notozvikurudzirawo kana vanenge munoenda mukandovaudzawo semauonera maita kuda vangazvihwisisa kana kuti kuda zvine hazvirikovo here amene tinozvitenda ndoda kupfinhira pagomba pamurakani titori negomba redu ratakachera riri kumba ratinondotora mashizha mugomo touya teisa mugomba muya tichidira zvimvura kuti uorere ririko rinotova nawo mashizha ndomupfudzi watinoshandisa saka panhau yemakomba method of farming inoitwa kuno kuzaka ndo iyoyi iko zvinoizviti hakuna kuratidza zvimwe zvakare zviri kuitwa ndiri kufanira kuti baba yakati budi muti baba ndofana kuti baba oraiti saka nana baba namai vangu ava timboona because ndafarira kuti munomiramira muna mapinda uko makaramba kuti nyangwe ndiri mujinga megomo imomo ina handingafine zvara